Hello. Yes. Masquera se. Masara, masara. Mucha mukuto arona DJ Fantan. Okay. Masquera bo. Masara musha. Mucha. Da wona maiso post mchitindo ita zoma drugs. Na imruzo ano kupiso zina yame. Pane picha yenu ya makabata meno plastic ni ya meno chisi. Yakanga speculator. Why mandi daro na yamaya? Matadzokana kundi inbox out na hii Fantan urukuzu itire. Ikana mama ona utindizu. Ndo explain na kuti madrugs ili oh has madrugs. In the picture la mkutu wala ndakabata madrugs ndarishaga ndikarishaga ya zwarizi. No, if you say so, I'll go and put a disclaimer but ina was just angu disappointed. Ayye waka. Mima, muna, yes, mune right ya disappoint kwa. But foot at the same time, shitange mandi vunza ka. Makuto wange munoto ndi zen person kuti Fantan unoita zvema drugs or kutoita zvema drugs akomana. Basi maona here zvakanyora pa post yacho. Nani? Ndaona imimi, ndaona post yenyu imimi. Alright, adi your number here pa WhatsApp. Hey, number yangu iri pa WhatsApp. Alright, I'll forward it to you. But imimi as a journalist ka, musamanye kunditanisha zita rangu ka, musati mambondibvunzo anything ka. Why muchidaro naye? Makandivengereiko naye amai? Saka why muchikotanga nekuti hanzi Fantan ari kuita madrugs. I don't even smoke a cigarette zvayo inini zvangu ini. Hamundizive motongotanga unongondita hanzi kuita madrugs. Plastic ramuti ndakabata racho ndaritsvaga kuti rine madrugs api ndarishaya. Picture yacho ndikuishaya. Hamusadaro amai, musadaro amai. That I'll put a disclaimer, I've spoken to you and said don't do drugs.